refu yakabvira kumashure. Murume wangu achitanga kuroora mukadzi wekutanga waakatora anga ari mukadzi wemunhu. Ndobva atora mombe dzanga takashanda tiri tu, ndobva aenda kunoroora mukadzi uye. Ndobva zvanditsusumisa kuti kose wazotora mombe uchienda kunoroora mukadzi uyu usina kuroro kwedu. Dai watanga wanoroora kwedu kana kuti dai zvaichiita mombe dzacho tanga tasheyana nokuti ndakakuwa usina chinhu takadzishanda tese. Asi mwangu anokwanisa kuita sekudaro. Ndobva tagadziriswawo, ndobva tabhogara zvakanaka. Mukadzi uye ndobva aenda. Ndobva tasina chinhu. Ndobva tatanga kubuilda futi life. Ndobva tatsvaga futi zvimwe zvikwanisiro pamba. Ndobva azoroora mukadzi anova azokonzeresa kuti nditi handichada. Mistress wapachomagora vanonzi Madam Makuvi. Aroora Madam chakanyanya kunditsamwisa. Akandiudza kuti nini kuroora kwandaita Madam mutinana muti iwewo ndisiye nini mudiki uchinoroora chembere. Umunyanya udepa chembere nokurwadziwa neshanje dzekuruma kuti nditaimuda panguva yacho iyoyo. Iye ndobva ndipindura akati ndakusiya nokuti haunaki wakazara mvura. Chembere ndo dzinoita dzinogona kubata varume. Saka muromo iwo ndakangogara ndinawo chete. Mumwe murume kuti arikudza kuti handinaki. Akatora mukana wokutama kumba kwangu akanogara kumba kwaamai vake nemukadzi uye uyu. Zvinova zvokuti ndaiti ndakaenda nezvichemo zvangu havaikwanisa kuzvigamuchira. Ndobva ndafunga nekuti mumashure ndichipinda mumusha umu havana kunditambira. Vakati mukadzi waroora hatinudi. Murume wangu ndiye anga ari investi wangu wokuti kunyange vana mwene nehama dzisingandidi ndiye aindida achindimiririra. Saka nguva yakazobva iye kwandiri akuita zvemukadzi uyu vese nehama dzavo vese vangu vakusaidi wani ndandangosara ndiri wani. Ndobva aita mukana wokubva andisiya zvekuti aipinda mumba mangu achirara pasofa ichirara ndega mubhedhuru. Zvakawazvo zvakanditsamisa kuti ndisumuke ndiuye kumba kwedu. Akakusiya achiti haunaki kwenguva yakareba zvakadii? 2 years. Ndizvo here zvekukura mukadzi wako iwe kuti wakamusiya uchiti haanake ukamusiya 2 years usinopindire mumba? Kokanatinzwe ndachikokanatinzwe zvakakupomerwa izvi. Inyaya inotaurwa nemadzimai yekuti ndikamusiya 2 years akunondinyepera. Ndonzimai ndakagara naye kuti mukadzi wako ndakatora mukadzi mandikatora ndiwe Madam wataura ndikamutora ndinaye ndikazopedzana siyana naye kuti tiziva kwe kugara kunoku ndachiti tisina madzimai. Pakati pedu pano mwana atoripo mudiki chaiye. Asi kuti panyaya dzakataurika shuva dzatosvika musha mana tezvara. Mushumo kwenu mudzimai anditini kutora kwaita mukadzi kuti ini wanditi handinaka. Pane ndishungu kuti ndikuda mudzimai wangu akambatirisa nyaya kuti iwe ndikautaura mashoko yayo. Ndikataura mudzimai sekutadza kwandakuita uri kudei. Akabvisa donzera mombe rinokosta 500 600 plus $200 pamusoro yomuromo wewe kuti wanditadzira chi wanditi iwe handinaka. Ndida kuti chikwanise kuwadzana. Tukapesa tachiri pamwe asi kuti pane zvipodzero zvamoitika zvaita kuti mudzimai anga abva kunokuti kutaura mudare amise amurwe indirect norwa direct satuda direct imambo vanyasozoya tumutake tuchi mudzimai wangu pane kunetsana kwataiita mumba kuti kana magara taita tinoitira kuti zvinhu zvese ainguti ndo zvake. Mama timautaura kuti hanzi aenderera pasofa chichi mubhedha wanga tinawo unokona 4 but ndaiti ndikagonya makumboda so mabhisi angatunzi kusebereka mundayanzi mpana panotini sandopa ndikabva inini vamada kuti ndikanimboisura ndonoti anoita sei ndopa kunhu zvakarara pamasofa asi panguva iyi mafambira mabva dzimbai vangu ndakakanzwisa kuti pane pane zvinhu zvairatidza kuti pane zvamaakuita ndzimba yangu asi kuti ndinongowa nevari nanhasi kuti tinofanira kuti tidzokera nedzimba kuti tichengete munhu. Saka shungu yako iri pakuti iwe mudzimai wako uri kumuda kumwe. Mudzimai wako ari kukuramba nhasi izvi changamira uri kutomubatira huku kuti adzokere. Vaane nguva yakadii ari kumwe?
Makati? Ani nguya kadi ari kumba kwabereka. Kuti Babereka vari kupi iwe? kushinga. Ko mudzimai abereka vari? vakagara pakona Oh, muriwa. Ubereko yako yakutoona timbotaura nekufesti. komunesa inenge apana vamwe Akadzakisa tizizive. Ari kudzima mwana wacho. Yapa bereko. ndio baba watu umbata ubako Kwesimuziva kuti yani vana vapi. Iye ndiyaniziva kuti baba wedu ari ramude uyu. Right. Chigogo. Mwana unomuziva? Handitika. Mwana ari kuti achada murume. Asi murume ari kuti mudzimai wangu ini ndiri kumuda. Ameno kuti munoti kudii nenyaya yemashoko emwana because mukwasha ari kuti mukwasha ndiri kumuda ende ari prepared mukwasha uyo ndambonzwa achitoti akatobata imwe huku apa ari kuda kuti abatire mukadzi wake huku. Ari kuda murume ari kuda mukadzi wake. nemumbirizo yakagurikita kumuntu Kana kuti vasati vapajaji kuti wana mwana wedu mambo kutaura kuruita vana vangu ndiri kukunzwa. Ini ndaifunga kuti ivo vanhu vaviri ozi vakura vane mukwasha ipo papa ende inini zvokuti vanhu varambani inini sababa ndinenge ndisingakwanisi kusvika ipapo but kana mwana wangu atini handichada panonditi netsei mukwasha anogona kunge achida mukadzi wake but mukadzi wacho kana asisada futi pamwe pokuti unenge wakutarisa kuti tokaita sei ameno samambo dai taizvigona kumusha pamwe dai takazvigadzisa dzinonge dzakasvika kupi sakusvika kwayaita mambo inoti imhuri yenu vese vana venyu vari vaviri ndimi mochitibatsira kuti mungapagadzirise sei kuti imba yevana venyu imire. Vanobva wataura iwewe uchiti makachita mukadzi wangu ukatadza kupataura ipapo unosara unosiya ukati hina dzimwe nguva zvauri kutadza kutaura zvinogona kubatsira dare zvobatsirawo iwewe kuti imba yenyu ifambe zvakanaka. Saka ukati pano mufambiro wokanda nhano here, mufambiro wokuita zvikomba here. unozva chakamere kana munhu achida mukadzi wakega zvimwe anovigiridza hadi kufumura mukadzi kuti zvizoite zvakati ozoti wakatofumura asi regai ndichiti tanzwa kuti iwe murume wako ari kuda ende makatori nomukwasha wamuinaye mune vana vanganizve vashanu 4 handi kuchembera saka pano pamwe here powakuenda kuzororwa iwe uzozora vamwe vana 4 vakachisina tirega murume wako ari kuda kuti mukadzi wangu ndinomuda kana iruku ndinobata zvangu mukadzi ndakazvara naye vana kwanga ndiri kuna nesokanzi anonzi maijeijo sadza guru richauya kuti chigogo pamusoro ataura dzimwe nyaya dzekuti hanzi ndaivharira mubhedha wese nokuti hanzi ndanga ndine utongi hwangu ndinohuteno ndandinawo wakazouya pana medhema apa nokuti ndakaona kuti kumafiro wakandidzvanyira tokatora zvinhu zvanga tashanda tesa chinorora mumwe mukadzi nokuti mine wana fondo ndotoda kuroriwa ende ndochiro yangu pandaishanda zvinhu izvozvo kuti ndiroriwewo ndichitira kuti mangwana wana wangu andabereka ndizororerwawo 1 ndopakauya utongo hwokuti ndakabva ndati nhasi zvauya kumashiro wakambozviita hapana chichabuda pano ende shuwa ndakagazeta ndakati pana hapana chinobuda nokuti kumashiro wakambobudisa zvinhu uyu zvauya tikitende munoita zvekumba kwenyu mushande zvinhu zvenyu kwete izvi ipapo zvako pakutaura pane zvisu zvawaite ungori right because iwe unofanira kuitira shanje kamurume wako hapana panonzi murume aenda kumukadzi uko
ndodzoka kubva ikoko ndosvika mubedroom mukadzi wanditi weita mateta zvakanaka mukadzi wese anoita godo ipapo zvapena hatiti pakaipapo ungorirai because uri kuitira shanjiti murume wako. Zvino marwadzo shuwa yakazopusha kuti usvike kuti shanje dzakasvika pakukupusha kuti usuduruke. Dare stiru rakabva rangoti saizvozvi murume wako achitaura pamberi pedare. Dare riri kuona kuti marwadzo kuroorwa ndiko kwaatoona izvozvi kuti vese vakadzi ava vakatomuburitsira mombe dzimwe dzaifanira kunge dzakatokavha vana vakasiya vana vangani shamwari vakadzi hapana handiona kuti dzakatongoenda mombe mahara dai takatokavha kwachigogo zvaita nani. Saka kureva kuti iye atova neleseni murume wako kwachigogo anzokaendesa mungani namambo mombe kwachigogo kwachigogo atezvano ukaendesa hausati hanzi haasati changamira aendesa hanzina changamira urudofu waifanira kutanga wakavha kuti zviza kusvama but anyway vanokugadzirisira nyaya handiti ka because havakusiya uchichema. Mungade here kuti tikupe mukana tozoita next kuti mafunga zvakanaka kana kuti toibasa ambuya mukadzi aiwa chapari kunzi next tada kuti timboisawo kumhuri maybe munogona kugara pasi muonesana kuti aona muzukuru 1 2 3 chingochembererai mese mapa vana havakuchengetei mukuwasha akuchengetei muri pamwe chete ka ndo zvinhu zvaakukodiwa ndokukurukura kunge kuchida kunzi mwedu kwete kuti judgment inotadzika apa judgment totoipa inotopiwa mambo anotoibvarura one time izvozvo asi vanenge vachitasawo kuona kuti rudo rwaita uyu murume kuti ndiri kuda mudzimai wangu nekubata huku kwaanogona kuita hamenotipa pane yakawanda sei huku yacho kuti yakuda kutobatira mudzimai zvinogona kunge zvichigadzirisa pasina nyaya yekuti murume wako ka ari kuchepa pamberi pamambo tingadaita tipedza kudzira nyaya yaifanira kutorora nguva but nyaya yekuchepa kwomurume kuti ndinobata zvangu huku mukadzi wangu ndinomuda kana nyange hamino zvaakaita zvaasina kudonongodza reconciliation ka kuregererana ro zvakatadzika nawe isusu tiri kuti right tiri kutaura senyaya iripo handiti saka iwe tinokupenzveredzera seyatezva yeo usina kupohapa kana mhizhani sekutsanangura kwauri kuita apa achakubatsira ndiani apa ndikubatsirwa nezudare ndisokuita kuti kubatsira kozi isi tikakubatsira panapa zvokuground hatizozviziva handiti but unenge uchibatsirwa nana atezva but hausati wavapa pfuma pfuma chingamiri shinoita kuti mombe funga ndodzonotanga kurengwa asanga ndabvisa kozi waitengesa ndakabvisa manio ukatobvisa mombe zvinokorora uno mukadzi uyu usina manio hakuna mukwanganisa mombe changamiri mombe ndakatopa iyeyo ndikudzoredzana naye kuti tivake muchauri iwe itetekera murumeyo kana tichida kuenzanisaka atezvaaaozivatochenbeza mwana wavana ezvinozirudo wanoita kuita rushomani achakugadzirisa yani rudo tinoziva kuti kana pari pakutanga unenge uchidalitsa mukadzi wako but unoenda uchipera nezvawapera manje una kubhadhara pfuma saka achigogo waiti unapinduridza sei achigogo makapiwa ngani komombe mwana wenyu yo baba anti batu aba maviri vari kupi asata kupai mombe saka manje tinovakonzezera sei tinovapenzveredza sei chigogo tichiti changamira vachikurukura zvavo wakapiwa mukana wekuti umbonokurukura nemhuri yako muchionesana mune kutarisira here kwokuti munogona kukurukura zvimwe zvokuti mukuwasha anganzwike kuchema kwake kana kuti zvatovapo ndo zvatovapo zvataura zvapera Right.
ndachangamire ndizvo here zvo zvataura baba wako kuti tomira next court tozoona kuti munenge mataura sei ambozopa judgment aminoti azvinoti kudini achangamire ndatise kureva kwavo asi ari kutsva ndini wese ndinobika mano saka ainachangamire gogo ainachangamire zvepamuri zvamataura changamire zvikamuchira kuti tuchibata musi wa 2 ndopa wachazopa judgment ona kuti munenge magadzirisa ikati munenge makoniwa zvimwe zvacho zvitaura namambo chokwadi nokuti nyaya kana ichinge yakurukwa saizvozvezvi mumwe nomumwe aichita sei azvinzwa ndii painodzoka kuti mumwe nomumwe mumwe nomumwe ana pfungwa dzake dzakushanda tiri pamwe chete saka hearing nyaya yakaitwa inonzi hearing yongoti vanhu vanzwe kuti chii chiri kunetsa pakati pavo pavanhu vaviri avavo saka dare mwesiya yakadaro the next court ichizoyamba ndechifananidzwa zvaita sei zvakanaka sevanhu vanga vakamboyawo mudare kamambo asi ndati kuti ndaitoerekawo semunhu utomani mukadzi yamusoreka chidzo yangadanazaaasana vana vakawanda kuti ugara naye ndivakutodya kutaura nagowa